right uchangosvika uchangotibata paBombshell Television musho my latest musho zvinopisa. Please ndokumboisisawo kuti usubscribe pachannel yedu Bombshell Television tongoita kuti zvinhu zvedu zvifambe pamunolike mavideos edu anorecommendwa neYouTube over aonekwa nevazhinji kuitira kuti nyaya dzatinge taburitsa dzinge dzichifamba dzinge dzichitenderera. Pane nyaya yandauya nayo yaMai Lincoln vaita hondo iri kutenderera zvamanje pasocial media vaita hondo naTezvara Vakwapaidza Tezvara mambama. Saka da kuti muone full video kuti panga pakaipa vakubatwa nevanhu vachiita zvanga vachiita. Saka da kuti muone full video asi musati maona ndokumbirisisa kuti musubscribe pachannel yedu kana uchangotibata ende ndichitenda avo vasubscribe muzuva ranhasi newe uri kusubscribe izvezvi returning subscribers ndongokutendai mese ndichiti muone video usingadonyanya kupedza nguva yenyu. Mutaure zvamunofunga in the comment section below kuti zvakanaka here zvaitwa nemuroora kukwapaidza Tezvara zvakadaro zvokuti zvanyadzisa kune vanhu vakawanda. Imairingwa na kwata. Ende shua unopika shua. Ime muno. Kama sumba le shua. Unachira ploti yangu. Tatayo.